Baba, we're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let Tinokugamuchirai, vateereri vevhangeri. Ndinoitwa Mufundisi Trimo Muparinga, ndinoparidza maKingdom Message Series. Donzvo redu nderekuti vanhu pfungwa dzavo dzivandudzwe, vave neunderstanding yekingdom yaMwari, nokuti nhau yekingdom ndeyerelationship, ukama hwemunhu naMwari, zvisinei kuti unopinda kereke ipi. Saka tinokutendai mose munoteerera vhangeri iyi. Haisi nyaya yematransfer kuti uchinje kereke yaunopinda, asi kuti inyaya yekuti your mind must be renewed so you can walk as a son of God in the kingdom. Nokutendai, Mwari vakuitire nyasha. Vakagara mupoverty, vakagara munhamo, vakazvipfekedza kusabudirira, but Mwari ane chivimbiso mubhaibheri kuti you are not poor, you are rich. Kune vakavimbiswa utano, vakanyura mukensa, vakapfekedzwa kutambudzika, vari munhamo, but chivimbiso Haleluya. Zvandiri kuita izvika izvi, understanda, ilife yemunhu ari pano anonyatsoziva kuti Mwari anosumudza marombe kubva muguruva, but iye akazorora muurombe, haana idea. Akazorora mukudhakwa, mukusvuta mbanje, akazorora ane hembe dzacho, vane mazita acho, mabla mabla, vakazorora. Tine vanhu vanoda kurarama kupemha, kupisa tsitsi, but you can change life and make it. Don't miss the promise of God. You can Jesus. make it in life. Jesus. You are wonderfully and fearfully made. Jesus. Mapfekero enhamo, disaster dzawakapfeka, kuda kunzwirwa tsitsi, kupfeka dzinza kuti tingadii, mabrand aikumura dzinza. You are Jesus. anointed. You can make it in life. Jesus. Kuna akangopfeka culture, tingadii, mabrand aitakabva kure, Malau kure. Jesus. MaChina akabva kuHong Kong, vane mashops pagaufa kure ndekupi, rirongwe neHong Kong. Nhamo ngairege kukutadzisa kunzwa meseji nokuchinja pfungwa yenhamo, ngaibude. Ehe, mari hapana, but ramba kuita murombo, zvinorambwawo. Mwari vakanaka. Akanzwa kuti atezvara vachapfuura vachinoveura makwai. Meseji iyoyo yakamutuma kuchinja mapfekero. Dhirezi renhamo nekudemba akabvisa, dhuku zvenhamo zvekubatwa maoko akabvisa. Rega kumirira Mwari uri kuwrong place. Rega kumirira promotion yaJehovha uchiri kuba kubasa, hauende ikoko. Upenyu, uramba uine hope. Nyangwe chikoro ndakafoira, but I'll make it in life. Nyangwe vari kuramba, but zvinoita. Above all names. Kuremekedza mese muri pano, Mwari vakuitire nyasha. Regai tishumire vhangeri. Matthew chapter 15, Matthew chapter 15 from verse 21. Then Jesus went forth and departed into the coast of Tyre and Sidon. And behold, a woman of the Canaanites come and cried unto him, saying, "Have mercy on me, O Lord, thou Son of David. My daughter is grievously vexed with the devil." But he answered her not a word. And his disciples came and besought him, saying, "Send her away, for she crieth after us." But he answered and said, "I'm not sent but to the lost sheep of the house of Israel." Then she came and worshipped him, saying, "Lord, help me." But he answered and said, "It is not right to take children's bread and cast it to dogs." And she said, Truth, Lord, yet the dogs eat the crumbs which fall from their master's table. Then Jesus answered and said unto her, O woman, great is thy faith. Be it unto thee even as thou wilt. And her daughter was made whole from that hour. Mwari vakudzwe nekuda kweshoko ravo. Let me teach on this note. Mukadzi ari kuuya kuna Jesu ane dambudziko raasiya kumba. Mwana wake ari nezvimunetsawo zvakanotiswa nemukadzi wekuti ndofunga mweya yetsvina inoda kudzingwa mwana wangu. Saka ndokubva auya kuna Jesu. Asvika kuna Jesu, iye Jesu chaiye, the right Jesus. Pane zvakaitika ipapo. Ari iye Jesu chaiye anogona kuzvipedza. But pane hurukuro dzakaitwa dzekuti auya nechichemo ndokubva achisvitsa kuti Ishe Jesu, ndiitirewo ngoni, mwanasikana wangu ane mweya yetsvina inomunetsa. Bhaibheri raburitsa pachena kuti Jesu haana kudayira kana izwi. He answered her not. Chapa Jesu kunyarara chii? Unga mumwe angaite mubvunzo wakadaro. But let me explain the full story. Ndozoparidza. Jesu haana kudayira, not a word to her. Mukadzi ndokubva aramba achishedzera mukusakairwa kwake. Vadzidzi ndokuona kuti Jesu chaiye haasi kudayira. Saka ndofunga pamwe haasi kuzvifarira zviri kuitwa nemukadzi uyu. Ndokubva vauyawo futi kuna Jesu vadzidzi vakati, Ishe mudzingei, nokuti she is after us, ari kutiteera, mudzingei patiri. Jesu ndokubva apindura vadzidzi vake achiti, ndakatumwa kuvana veIsraeri vakarasika, the lost sheep of the house of Israel. Mhinduro iyoyo mukadzi uyu ndokubva ainzwa isingapindurwe iye. Vadzidzi vachatsanangurirwa naJesu kuti pari zvino ndo mission yandiinayo. Mukadzi ndokubva aramba achiteera, kwakuuya mutsoka dzaJesu, kwakuti Ishe ndiitirewo ngoni. Jesu ndokutaura shoko rekuti hazvina kunaka kuti nditore chingwa chevana ndikandire kumbwa. Bhaibheri roburitsa pachena, mukadzi ndokubva apindurawo achiti, hongu tenzi, kana kuti yes Lord, hongu tenzi, ingawani mbwanana chaidzo dzinodyawo zvinodonha patafura. Jesu kwakupindura achiti, O woman, great is thy faith. Ndichada kubata pamusoro pechinhu chinonzi great faith. Great faith, kutenda kukuru. Kureva kuti kune little faith, kutenda kudiki, kugoita faithless, kushaya kutenda. But nhasi ndoda kubata pamusoro pechinhu chinonzi great faith, nekuti mukadzi uyu ari kunzi naJesu, O woman, great is thy faith. Kuti agone kusvika mulevel yekuva nekutenda kwakakura kudaro, chii changa chaitika? Saka panyaya akauya kuna Jesu haana kusvikowana answer, akasvikowana zvinhu zvakamuleada kuti asvike paanswer. Zvinhu zvacho handi zvinhu zvekuti munhu ari ordinary aigona kumirira. For example, kuti wauya kuna Jesu, Jesu wacho haadaire, nokuti ndo chekutanga chakaitika. Auya kuna Jesu, mwanasikana wangu anonetswa nemweya tsvina. Bhaibheri rati Jesu haana kudayira, akaramba akanyarara. Kureva kuti panobuda great faith panenge pafambwa rwendo rwekuti dzimwe nguva dzimwe nyaya uchidzisvitsa Ishe vasingadayiri. Panobuda chinhu chinonzi great faith, kutenda kukuru, rwendo rwacho, especially rwemukadzi wandaverenga, kuti ataura chichemo chake kuna Jesu, Jesu haana kupindura. Kureva kuti ugone kusvika palevel yekunzi waane great faith, Ndokunge wapfuura muprocess yekuti uchinamata so uchiona sekunge haasi kupindura, but woramba uchimunamata. Great faith, kutenda kukuru kungawanikwe sei mumunhu? Good example ndeyenyaya yataverenga kuti mukadzi auya nechichemo kuna Jesu. Jesu haana kupindura, but iye haana kubva nyange Jesu wacho asi kupindura. Chikonzero, ane chaari kuziva kuti iyeyi wacho asiri kupindura ndiani. Anzi hakuna kumwe kwairi, so there is no need kuti ndiende kana kuti ndisuduruke paari. Whether apindura haana, but chandiri kuziva, zviri kunetsa kumba kwangu zvinongoda iye chete. Saka it's worth it kuti ndimirire kusvika nguva yaachapindura than kuti ndisiyane naye ndofa ndiri musame situation. Ko iye Jesu anozviitireiwo kuti aregere kupindura munhu ari mudambudziko, zvekuti Bhaibheri rinosvika pakunyora kuti he answered not? Kusapindura kwake kune chekuita nezvanoda kusanangura izvi, nokuti hapana ari kuti akati namatei onzwa kunge Mwari havasi kupindura. I will help you on that note. Kusapindura kwaMwari imhinduro. I will explain kuti imhinduro yakaita sei, kuti iwo wataura kuna Mwari ndokubva vanzwa, iwo kwakurega kuaddressa nyaya yako, sezvaitwa kune mukadzi uyu, kuti ati mwanasikana wangu ane mweya yetsvina inomunetsa, Jesu kwakunyarara. Kunyarara kwaJesu ikoko hakusi kuignora. Mwari haaignore munhu anouya kwaari, but chakapa Jesu kunyarara ilevel yefaith iri kuda kuonekwa mumukadzi uyu, kuti auya achiziva here kuti pano pari kunyararwa ndo pane zvinhu zvake, kuda kuti chichamupa kushingirira kuramba ari ipapo ndo chichaita kuti Jesu agone kuziva kuti munhu uyu haana kumwe kwaari kutsvaga rubatsiro kunze kwangu. Saka kunyararirwa kuonekwa level yekunzi uri papi kuna Jesu wawakauya kwaari. Kunyararirwa imhinduro yemeasure yekuonekwa kunzi hauna here plan B, nokuti tine vanhu vekuti anoti ndikatraya kunamata zvikaramba, ndozotraya zvimwe. Kunamata hautrayi, unofanirwa kuitira futi. Chinhu chinonzi faith, kana Mwari vachida kuchiona mumunhu, unopfuura neprocess yekumbonyararirwa. Oh. Nguva yekuti Mwari vanoita sekunge vakanyarara iriko, but nguva iyoyo haisi nyaya yekuti vakanyarara, but pane mhinduro dzavari kutopa. There is a measure yavari kucheka mumunhu kuti munhu au, nokuti nzwa, Bhaibheri rinoti ida Mwari wako nemwoyo wako wese. Saka panoonekwa mwoyo wako wese nerudo rwako inyaya yekuramba wakamira pana Mwari wacho nyange asati aita zvaruda kukuitira. Mhinduro asati apiwa mudzimai uyu, Jesu achiri akanyarara. Haana kuti manje kana achinyarara ndonozvitsvaga somewhere, kureva kuti iwo Mwari pachawo vanoda kumbozvionawo mauri iwewe, kuti iwewe une kutenda here kuti hakuna kumwe kwauchaenda, wakainga Mwari nemwoyo wako wese, ende no matter Mwari vakanyarara kana kuti vari kutaura, hakuna kumwe kwauchatsvaga rubatsiro kunze kwekuramba wakamirira Mwari wacho. Iko kumirira Jehovha iri level inodiwa kuonekwa mumunhu, nokuti inoprova kuna Mwari kuti hakuna kumwe kwandichaenda, you are the only God for my life. Why Mwari vachidaro? God is jealousy. Hey, Mwari havadi kuti uve nevamwe vaunonamata vaunotiwo ndo vamwari vako. Saka kuti vaprove kuti iwo ndiwo Mwari chete mulife yako, the only way ndeyekumbopota vachikunyararira, but vari iwo chaiwo. Oh, let me explain again. Mwari anoda kuprove kuti munhu ari kundinamata ari kunamata. Yekunamata akandiisa pamberi pezvesere kuti ndini Mwari waanonamata, hakuna umwe. Saka izvozvo zvega havazvipuruvhe nekuti wauya nechichemo. Vanozvipuruvha time yaunenge uchichema, zvekuti vanombokunyararira ipapo, ndo panozoonekwa kunzi hauna kumwe, uri wekwaJehovha chete. Time yaunozoonekwa kuti uri kuda Mwari nemwoyo wako wese, you go to another step. So first step ndeyekuonekwa how serious you are in the Lord, how serious you are in the Lord. Wainga Mwari here nekuti ndiye ega Mwari mulife yako, kana kuti ndiye wauri kungozamawo, une zvimwe zvaunombotraya? Kunyarara kwaMwari kuda kuona kuti uchaenda kun'anga here kana kuti wakatobva ikoko. Kunyarara kuri kuita Mwari mulife mako, vari kuda, because izvozvo vanotenderwa kucheka. Mwari vanotenderwa kuzviongorora mumunhu ari kuvanamata kuti uri kundinamata nemwoyo wese here, hauna plan B, hauna umwe Mwari here? Saka kunyarara kwavo iproof yekuda pane chiri kuda kupuruvhwa mumunhu, kunzi hauna here kwawagara wakanyora pasi kuti zvechechi zvikaramba tichadai? Nokuti type yakadaro iriko, kuti tikatira zvechechi, chechi zvikasaita, tozoona tomhanyamhanya nedzimwe. So nhau yekunamata haisi yekuti takauya kuzotraya. Pari kudiwa vanhu vari kurevesa. Saka kurevesa kwemunhu kunoedzwa, kunotestwa. There is a test yaunopfuura nayo kupuruvha kuti uri kurevesa. I remember my first times Mwari vandidana to minister the word, things were not okay. Sa ndaita mubvunzo mandiri, kana Mwari akandidana, sei izvi zvichinetsa? Ende ndokubva zvaramba zvichinetsa, ini ndine calling. But in those times ndo pandakaramba ndichimushumira, zvokuti nhasi ndaakutogonawo kuziva nekutsanangurira vamwe kuti nguva dzakadaro dziriko. Hadzirevi kuti Mwari anenge akukanganwa, anenge achida kunyatsoona kuti uri kurevesa here, wakauya kwaari nemwoyo wese. Akagona kungopuruvha izvozvo, the next level you are blessed. Mwari akaziva kuti iwewe uri wake ende uri kurevesa nemwoyo wese, dzimwe nyaya dzamuchataura anenge akatsika paplatform yekuti uyu ndikasamuitira hakuna mumwe achamuitira. But Mwari akasavawo that sure nelife yako kuti pamwe une plan B, anotoziva kuti akasakuitira unogona kutsvaga dzimwe nzira. Saka iyo yekuti unombopuruvhwa kuti wakauya nemwoyo wese here, unorevesa kuti Mwari chete ndo solution mulife mako here, that time iriko. So mukadzi weKenani auya kuna Jesu, Jesu akanyarara. He became quiet. He is the word, but the word was quiet. Jesus is the word. Mukadzi auya kuna Jesu, Jesus answered her not. The word was now quiet. Mukadzi ndokubva aramba ari ipapo pakanyararwa ipapo. Why? Ari kuziva kuti dambudziko riri kumba kwangu hakuna umwe wandichaona anogona kurisorovha kunze kwemurume yeyu. Saka yekuti ambonyarara, as long ndichiziva kuti haasi chimumumu, ndo yandaakumirira manje. Yekuti ambomira kutaura haisi nyaya, iye achitaura hake. Samukadzi ndokubva aramba aripo. Vadzidzi kwakuuya, zvikanzi, "Ishe, mudzinge, anyanya kutiteera, ari kutiitira noise, she's after us." Ipapo ukaverenga zvakati zvitoriwo pachena kuti mukadzi uyu haana kuinga vadzidzi, ende haana bvira ashedzera zita remudzidzi kana 1 kuti Peter we, James we, Judas we. Anyatsoti, "Jesu weNazareta, mwanakomana waDhavhidhi, ndiitirei ngoni." Asi waDhavhidhi wacho pa12 vari kuti ngaaende haapo. Kureva kuti iriko nguva Mwari yavanokuregera uchimbopindurwa nevanhu vachida kuona kuti unoziva here kupindura kwavo. Jesu anga aripo, vadzidzi ndokubva vauya kuna Jesu vakati, Ishe, mudzingei, ari kuita noise. Kurati mukadzi uyu akatonzwawo imwe komiti yagara pasi yakuronga kudzingwa kwake. Haana kuti hamanje kana vadzidzi vasingadi hapana zvekuita, regai ndiende. Akati, chandainga pano mwanakomana waDhavhidhi. Ndo mind yaunofanirwa kuva nayo kana wakauya kuzonamata, kuti chandakainga inini muchechi, nyangwe vanhu vachitaura zvavanotaura, ndakauya kuzonamata Mwari. Saka hakuna komiti nevanhu vachandisudurutsa mukunaka nekururama kwaJehovha. Kana vanhu vakaona sekunge nyaya yangu haina maturo, nokuti ivava vanhu vari kuti mudzinge ari kuita noise. Peter, ambuya vake vakamborwara nefever, akauya kuzotora Jesu, vakanonamatirwa ipapo. Yanga isiri noise, irequest. But zvikanetsa vamwe manje, vadzingei. Ipapa Peter ndopaifanira kuti, Ishe, mubatsirei, nokuti makambondibatsira. Situation yako sometimes kumachurch members aunotobata nawo haisi nyaya hombe, ainda vanei nazvo, ende inongochitarisira dai vakazivawo mamiriro akaita zvinhu zvangu, vandibatsire. Nhamo yemumwe kune mumwe haisi nhamo, inyaya. Unotonzwa vachinwa tii vachitaura nhamo yako, kwavari inyaya, kuti zviri kutomunetsa kaye vachinwa tii. Nhamo yako inoendwa nayo palunch patable, vari pakati pekudya vachitaura kuti akatodzingwa basi. Kureva kuti kwauri inhamo, kwavari inyaya. Haigone kuita nhamo yavo kana iri yako. Saka izvozvo zvobva zvakuzivisa kuti anofanirwa kushingirira mudambudziko rake haasi mumwe munhu ari paside pako, ndiwe. Nokuti kune mumwe kana ukatomudza nezvino ndakarara nenzara, ndonyonzi story yauri kutaura. So vari kuti, Ishe, she is after us, mudzingei. Jesu obva ataura shoko rekuti, ini ndakainga makwai ekwaIsraeri akarasika. Let me help you in explaining. Ichokwadi kuti Jesu panguva iyi achiri kufamba, achiri muphysical body kuIsraeri, anga akatumwa kuIsraeri ikoko. Saka wakaona paministry yake anobvira atora kana passport yekuti ambofamba achishumira somewhere. Kuno kwaitova nevanhu, but anga akatumwa geographically kunzvimbo inonzi Israel, to the lost people vekwaIsrael. Saka mukadzi wechiKenani ari kuuya kuna Jesu haasi mugurupu revanhu vakatumirwa Jesu wacho panguva iyoyo. Kureva kuti Jesu nyangwe akatumirwa munhu wese, but zvaiva in two phase. Physically anga akatumwa to a certain place, but after death, spiritually by the Holy Ghost is affecting the whole world. Saka mukadzi time yaauya is not the right time, but she has come to the right Jesus. Iyo yekwanda yekusaunderstanda mwaka nenguva inoita kuti uve nechichemo chiri right kune chaiye anogona kuchisolva, but oregedza. Mukadzi auya kuna Jesu weNazareta, Jesu kwakubudawo pachena kuti parizvi nyangwe nguva yekuti mukadzi uyo abatsirwe yanga isati yakwana, but kupera kunoita nyaya yacho akabatsirika. Kureva kuti time is not an issue when you go deeper into revelation. Iwewe une nguva yaunofungidzira kuti ndo pachaita zvinhu zvako, haisi nguva ichaita kuti zviite. Pane kuziva kwauchava nako kuchakupa kuti zviite chero nguva yauchasvika. So mukadzi auya kuna Jesu, ndokunzwa unzi, pari zvino ndakainga makwai ekwaIsraeri akarasika. Kureva kuti zviri pachena yangofanira kunzi haumo pavanhu vandakatumirwa, haumo. Sa dai ari mumwe aiti, okay, tozomirira kana zvaita. But akatarisa Jesu wacho, ofunga dambudziko riri kumba, onzi Aiziva kuti zvangu zvichaita kana aenda pamuchinjikwa akufira munhu wese. Ko mwana wangu akakasika kufa iye asati aenda pamuchinjikwa, ini ndaakudhila naye asati afa kudai. Nokuti mukadzi uyu dai akamirira dambudziko riri kumba rainga rakabata mwana zvikuru zvekuti mwana aigona kukasika kufa, kwakamirirwa kunzi Jesu azofawo kuti aporese mwana uyu. Saka amai ndokuandastenda kuti nyangwe nguva isingatenderi, but iyi nguva iyi ndichaita kuti nditenderwewo, nokuti situation yangu mamiriro ayakaita haichada kuti zvirongwe nenguva ichauya, zvakuda kuti panguva ino tive nekuronga kutsva. So mukadzi ndokubva ataura naJesu. Jesu ndobva ataura shoko, ndakatumwa kumakwai ekwaIsraeri akarasika. Iye ndewekuKenani, zvapachena kuti hamo chakamupa kusaenda irevelation iri maari. Zvinoita kuti munhu asaluze heart pazvinhu zvamunenge muchiita mese, iwe uchiona kunge hapana kwatosvika. Haisisiri information iri natural, it's a deep insight yekuti by grace God can give you a revelation. Chinopa Isaac, Genesis 26, kudyara munguva yefamine haisi good thinking. Vane good thinking, they were going down to Egypt. Ukaverenga Genesis 26 inoti Mwari vachitaurira Isaac, do not go down to Egypt, stay there in Gera and plant. Kureva kuti good thinking, mafungiro akanaka aiudza vanhu kwekuenda, but pfungwa yaMwari yakarambidza munhu kufamba. So zviri kuitwa naIsaac haisi common sense, irevelation iri beyond the common sense. Kureva kuti machallenges emulife, no matter how good you can think, they can overtake you, but when you use the mind of God, you can overtake them. Matambudziko ari muupenyu, ukashanda negood thinking, anogona kukukunda. Saka uchiona haasi wese ari kutambudzika asingafungi. Dai ukamuti gara apa, imbondinyorera zvaunoronga muupenyu nezvaunofunga kuita nekudii, uchaona kuti ane kuronga kunoshamisa. Wese nhasi ari mudambudziko ane kuronga kwakanaka kwekuti abude mudambudziko racho. Ane zvaanofunga kuti pana kutoti ndikangowana kana 1000, ndikahodha zvakati, ndikadai, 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 ndikadai. Kureva kuti mukati make good thinking yamo, but dambudziko harisati rapera, kufunga kwakanaka kuripo. So mukadzi auya kuna Jesu, onzwa zvichinzi panguva ino ndakainga makwai ekwaIsraeri rakarasika. Chinomupa kuramba ariko iye asiri gwai rekwaIsraeri, one paklasi yekurasika futi hapo, but oramba aripo, kuda kuti akavawo kwaIsraeri akarasika anoqualify, but nokuti ndewekuKenani haaqualify zvachose. Ndauya kuzoshumira kumunhu ari pano wekuti ukatarisa mamiriro ezvinhu, you cannot qualify, but ukatarisa Jesu akataura izwi rake mulife mako, he is going to make you qualify. Nokuti mukadzi uyu, all systems, all doors were closed. Kuvawo gwai rakarasika, mukurasika chaimo anga asingakwani. Oza pane nguva yekunzi wakafoira, pane nyaya yekutoti pamwe nekuchikoro kwacho hauna kuenda. Ndo level yanga yakasvika mukadzi uyu. Ndakatumwa kumakwai ekwaIsraeri akarasika, kureva kuti muklasi yekurasika mukadzi uyu ahamo. Even mukutorasika hakwani, but anoramba aripo nokuti maari mune chinomuudza kuti zvese zviri kutaurwa izvi, there is one way ichacreata miracle yako. Rega ramba achitaura unzwe. Jesu ndobva apfuurira mberi achiti hazvina kunaka kutora chingwa chevana tichikandira kumbwa. Mukadzi ndobva ati, hongu tenzi, yes Lord. Ah. Kuda kuti ari kuwirirana. Nenyaya yataurwa ndochekutanga yekuti kudii, hatingatore chingwa chevana topa kune mimbwa. Iye oti, "Hongu Ishe." Kuda kuti mukadzi uyu mune zviri maari zvinoita kuti agone kuziva pane munana wake, zvekuti haambonzwa kutukwa. Even akatukwa anzwa, kana akatonzi imbwa, anotoona zvidiki. Chandiri kuda munana wangu chete, situation yangu inofanirwa kuchinja. Zvaari kana akatoti mosquito pano, handidi. Chandiri kuda ihealing yangu. Kana akataura zva saJesu, ndobva ati, "Hazviite kutora chingwa chevana topa kumbwa." Ndakati dai iri type yangu, ndopa ndaiti, "Manje Ishe, mukandiitawo imbwa zvakanaka." Ndatouya nditi ndimi Ishe wakarurama, but mashoko amaa kutaura manje. Ndakati mai, ndine mukadzi yakafanana nekudai. So let's say uri kurwara, wopiwa rimwe piritsi rinovava. Chichaita kuti unwe piritsi iroro kuda kupora, zvekuti kuvava kwaro is not an issue. Even ukasvika pahospital pana chiremba akashata zvokuti fe, but uchirwara wonzwa kuti ndiye doctor aripo, hauti andakutsvaga kuno, unototi ngaandirape ndiende, handina basa nekuipa kwake, situation yangu ndo yakanyanyoipa iri kuda kuatenda. So mind iri mumukadzi uyu ndeyekuti I must come out with the result despite any situation. Ah, kune vanhu vari bold mulife wekuti anoinzona kuti kufunda handina, hama handina, but haana kuresigna kuti one day I can make it in life. Ari so bold zvokuti wega unotoshaya kuti chirudzii. Type yakadaro inomirira minana. Rega ndikupe picture iyi. Ndakanzwa mwaitaura stories, vanzi vanhu two vaitamba tsoro, draft. Saka kune mumwe aingova nemweya wekutsungirira. Saka vachitamba tsoro, ndokubva adyiwa vana vese. Mumwe wake wakuda mabhobho matatu, iye asara nehwani mwana. Vanhu ndokubva vakutosimuka vachinzi, "Yapera, yapera, yapera." Iye akati, "Inopera sei ndisandadyiwa wokupedzisira?" Zvanzi, "Hazvitori obvious, hauna kwaunoenda." Ah, uye nemanyemwe, ndokubva abvisa tsoro dzese, ndokubva asiya bhobho wani, ndokubva aramba uyu akapusha, uyu akapusha, uyu. Zvasvika pedyo nekuti uyu akapinda mulaini anodyiwa, mhepo hamene kuti yakabva nekupi, tsoro yanga iri pasa, tsoro ndokubva yasumudzwa mudenga. Uyu ndobva ati, "Idroko, tingaite sei?" Zikanzi, "Aiwa, todzorera zvazvanga zviri." Zikanzi, "Zvazvaa zviri ini handichanyatsoziva." Kureva kuti maari kune chaimuudza kuti mhepo inogona kukubatsira iwe, imboshinga mbichana. Iye kuti wakundwa haireve chinhu, but imboshinga mbichana, pane zvinogona kukubatsira. Rega ndikudze, mulife kana wakamira naJehovha, rubatsiro rwako kana muvanhu mese musisina, God will make a way. Nyaya ndeyekungoziva kuti kana ndina Mwari, even nature can help me. So mukadzi ndobvanzi, "Aiwa, chingwa chevana hachipe kumbwa." Akati, "Oh, iyi meseji hapana kundituka kwamaita, nokuti pane zvandinoziva pamusoro pembwa nechingwa nevana." Ndoti mukadzi akagona kupatsanura meseji inenge insult, ikapedzisira yakumuisa kuti anzi, "You are a woman of great faith." Ndobva ati, "Ishe, ingawani mbwanana dzinodyawo zvinodonha patafura yatenzi." Kureva kuti iye kuti mandiitawo imbwa itori diki, tiri kulevel yembwanana chaizvo, but pakuzodya chingwa ichocho taapo manje. Ingawani mbwanana dzinodyawo chinodonhawo patafura yatenzi. Ndakati ipapa ndo panofanira kuona picture sei Jesu anga achinyararira mukadzi pekutanga. Zviri pachena kuti mukadzi zvinhu zvaaikumbira anga asingafanirwe kuzvikumbira. Aifanirwa kuzviendesa paright position pazvinouya, nokuti kana imbwa dzichidya chingwa chinodonha patafura, hadzifanirwe kupota dzichitsvaga chingwa. Chingwa ndechevana. Munhu yari mulevel yembwa. Imbwa dzinodya chingwa chinodonha patafura, saka imbwa haisisina problem yekutsvaga chingwa, yaane problem yekutsvaga kune tafura. Tafura yandiri kushumira nhasi, ukazvipozishena pasi payo, inonzi the cross of Jesus. Ipapo ndo pane favor yako. When Jesus becomes a reason for whatever you are looking for, things will look for you. Jesu akava part and parcel, nokuti imbwa ikangoziva kuti tafura ndeiyi, youya yogara pasi apo. Itsika yechingwa kupota chichitsvetsa. Hakuna imbwa inozoti mozotonawo kumusoro. Aiwa, nature pachayo kune inonzi gravity. Nyangwe ari kudya pamusoro panapa, kana akaomera sei, chinhu chinonzi mafufu uye nekutsvedza zvingori natural. Sa imbwa inongoziva position yekuuya yogara pasi apa, ava vachidya chingwa chavo, kureva kuti nyangwe chikadonha semafufu, unozviziva here kuti mafufu iwayo ndochaachiri chingwa chacho? Kureva kuti hapana mutsauko adya mafufu neadya loaf, nokuti mafufu akawanda ndochingwa chacho. Saka mukadzi uyo haana chaari kunyimwa, but ari kunzi position yako iwewe, magara muri mugroup rinofanirwa kuwana zvinhu izvi. Ndakati that's why Elijah asina kupa Elisha mantle kusvika Bhaibheri rinobuditsa pachena kuti akutakurwa nechamupupuri achienda mudenga, mantle yake rakadonha, Elisha kwakunhonga. Zvokurevera kuti hapana Elija paakabvisa bhachi akati, "Munin'ina, ndaakuenda, zvawaiteerera zviye izvi." But unoziva here kuti munhu aikumbira road yese achiti, "Please, ndiri kuda double, please, ndiri kuda double"? Elisha haana kuti, "Ndokupa." Akati, "Ukandiona ndichienda, unoiwana." Kureva kuti Elisha haasi muelija, haasi mulevel yekupa Elisha, but denga ndo rinofanirwa kuona munhu kana asvika paright place, nokuti Elija haana kubvisa bhachi. Bhaibheri rinongobuditsa pachena kuti asumudzwa nechamupupuri, bhachi ndo rakaita sei? Rakadonha. Kureva kuti denga rinokumura rega, ropa rega munhu ari muright position. Zvekuti mukomana uyu aikumbira kuti, "Mudhara, ndipei," mudhara aiti, "Mwari vanofanirwa kupurufa chauri kukumbira iwewe. Ndogona kuda kukupa, but denga rikakupa ririro, ndopaungatowana double." Saka Elija atakurwa achienda mudenga, mantle yakadonhedzwa nemhepo. There was a wind of God, pakaita chamupupuri. Mhepo iyoyo ndo yakaziva kuti kune vamwe vanhu vari kutsvaka zvinhu zvine munhu. Mhepo ikakatanura murume mukuru bhachi, ikati, "Siyira mupano." Kureva kuti muna Elija haanga asiri palevel yekupa Elisha, but Elisha anga ari palevel yekupiwa nedenga. But problem yake, aizvitsvagira kumunhu. Sa road yese ainzi, "Ndiri kuenda kwakati," yotera, "Ndiri kuenda kwakati," yotera. Paakamira achiona Elija achienda, mantle ndokubva yadonha paari. Kureva kuti chinhu chaaifungidzira kuti anoita kupiwa this way, aifanirwa kupiwa this way. Let me explain this to you. Elijah achangotora mantle omutambidza, direction yaaitarisira kuti inouya nezvinhu ndo yanga iri wrong, but munhu aifanirwa kumupa zvinhu ndiye anga ari correct. He was the right man, but mantle yakadonha. Kureva kuti yakauya this way ichienda pasi, uyu kwakunhonga. Kureva kuti It takes worship, nokuti kuti unhonge chinhu ndokunge wakotama, kureva kuti chinhu chauri kuda, munin'ina, how iwe unowoshipa Mwari zvakadii kuti ugone kuchiwana chinhu chacho? Nokuti kukumbira kwako is not enough, nokuti hachiwanikwe wakamira, chinowanikwa wakotama. Bachiri kadonha uri nhonge wakamira. Mucheka waElisha pawakadonha, zvakatotora waElija, zvakatora Elisha kukotama kuti anhonge, kureva kuti zvaaikumbira achifungidzira kuti zvinouya, so zvaitoda kuti azvitore. So ipapa apa ndo panetsa vazhinji vedu, kuti kune zvimwe zvaari kutarisira kuti zvive neimwe direction, but I want to tell you the real direction inokunzira zvinhu: when you kneel down and worship God, you can pick your answers. Mabvi ako akadhizainwa kunhonga zvinhu zveupenyu hwako. Zvinhu zvaunotsvaka mulife unozvinhonga kana mabvi akuziva basa rawo. Elisha achida kuna Elija, aifungidzira kuti zvinouya this way. Haana kuziva kuti zvinotoda wakotama kuti uzvinhonge. Yeti munhu wauinaye ndiye anazvo, but haatenderwe nedenga racho kukupa pasina worship. Kureva kuti munhu akangoda zvinhu zvekwamwari but asina nguva yekurumbidza nekunamata Mwari wacho, hazviwanike. So mukadzi uya uya kuna Jesu, ndobvanzi, "Aiwa, chingwa chevana hatipe kumbwa." Ndobva ati, "Hongu tenzi, ingawani mbwanana dzinodya zvinodonha patafura." Zvikanzi, "Great is your faith, great is your faith." Kutenda kwemhando iyi kuri kutsanangurwa naJesu. Jesu ari kuti, nematauriro andaita, watonzwa kuti hapana matukiro andakuita, but watonzwa uchiwana mukana mumeseji yakadai, kureva kuti une manzwiro anopuruvha kuti uri mhando yekutenda. Unonditenda zvokuti unoziva kuti even mukutuka kwangu ndinenge ndichikukomborera, even mukunyarara kwandaita uri pano, waramba uri pano, isign yekuti faith iri mauri ndeyekuti kana akambonyarara paari handibve. So kana mbwanana dzichinhonga zvinodonha patafura yatenzi, kureva kuti mukadzi uyu azviisa muclass yembwa dzacho, awirirana nemeseji yaJesu. Saka ati, "Yes Lord," kana kuti, "Hongu tenzi." Ndo kulevel yedu, but kulevel yedu kwacho I can access grace. Why? Nokuti isusu tinoendawo pasi petafura. Chingwa hachisi chedu, ndechevana venyu, but icho chingwa nesu tinenge tinowirirana, nokuti even vana venyu vasingade, chinodzika. Ah, uchaona kuti when you get a revelation, kune munhu anogona kuti, "Pandakarwara ndo pandakazoziva Mwari." Zvoita sekunge Mwari anomboshanda nemaproblems kuti vanhu vamuzive. Handi understanding iyeyo ndoyatinayo kazhinji. Pandakabirwa ndo pandakazonamata, pandakarwara ndo pandakatendeuka. Statement yako ikava plain kudaro, inenge ichipa credit kwete kuna Mwari, kumasituations. Zvoita sekunge Mwari haana kushanda nerudo rwake kukuhwina, but akashanda nematambudziko. Haunondizwa? Pandakarwara ndo pandakanamata. Ndofunga Mwari vakatoshandisa kurwara ikoko kuti ndiuye kwavari. Statement iyo Satana ndati urambe uchiitaura, nokuti haipe Mwari mbiri yekunaka nekururama kwavo. Inoti anomboshanda nemaproblems kuti ahwine vanhu. Rega ndikudze, chakashandwa nacho naMwari kuti ahwine vanhu ndiJesu. Saka zvaunofanirwa kuziva ndeizvi: nyangwe uchiona sekunge kurwara ndokwakakunza kuna Mwari, ndiMwari wacho agara achida kukuunza, but iwewo wakazvidiscover mukurwara, but rudo rwake rwagara. Saka uchiona chirwere chacho hachina kukuuraya, kuda kuti iye ndiye agara akaisa shoko kuti uya kwandiri. Haunombozvinzwira? Mwari vakatuma Jesu kuti anenge atenda munhu auye kwaari. Saka the only way, nzira inoshandiswa naMwari, rudo. God is love. For God so loved the world, he gave his only begotten son. Kuda kuti munhu wese ari kutendeuka achiuya kuna Mwari haasi kuuya nekuti pane problem yamukonzera kuti ade Mwari. Haasi maproblems anokonzera kuti munhu ade Mwari. Chinokonzera kuti munhu ade Mwari inyaya yekuti Mwari wacho akamuda munhu iye. Ipapo panofanirwa kujeka, nokuti neniwo ndakakura ndichizvitaura izvozvo. Ndava ndakazorwara, so ndopa ndakazoziva Mwari. Gamba Mwari wacho ndiye akandiziva. That's why mukurwara ndakafunga iye, nokuti kune vakarwara vakaenda kun'anga vakafira iko. Dai Mwari aishanda nemaproblems, hazvaiita kuti mumwe akapinda muproblem oenda kun'anga, aifanira kungonanga kwaMwari. But problem haisiriyo nzira inoshandiswa kuti vanhu vauye kuna Mwari. But munhu anogona kudiscover ari muproblem kuti kuna Mwari. Izvozvo zvoburitsa pachena kuti rudo rwaMwari rwanga rwakanyanya nyangwe vaiva muproblem. Saka wakazofunga Mwari. Saka haugone kupupura uchiti pandakatambudzika ndo pandakazoziva Mwari. Saka dzimwe nguva Mwari vanoshanda nedambudziko kuti uvazive. Mwari vanoshanda nerudo kuti uye kwavari. Nokuti pese munhu paanotaura achidaro, Satani anobva afara kuti munhu ane wrong picture yaMwari wacho. Saka whatever chichaitika mulife make, it's a point yaandiburitsira kuti Mwari haamuzive, kuti anoshanda sei uye anoita sei zvinhu zvake. Hakuna problem yekuti Mwari anoti, "Jesu, apa usaende, vanhu ava nenhamo vanonamata nyika." God is love. Mwari rudo. Haashande nemaproblems kuti vanhu vauye kwaari. Ah, anoshanda naJesu anopedza maproblems kuti vanhu vauye kwaari. But munhu anosvika paanodiscover kuti kushupika uku ndanyanya, better ndinamate, ozopedzisira kufunga kuti pandakashupika ndo pandakaziva Mwari. Saka nhamo ndo yakaita kuti ndiuye kuna Mwari. Gamba, chakaita kuti uye muna Mwari ipfungwa yawakava nayo munhamo, kwete nhamo. Kurati pfungwa yako yakawirirana nepfungwa yaMwari kuti Mwari rudo, anogona kukubatsira. Let me show you something about decisions. First Kings. Second Kings, Second Kings. Kuna mambo akarwara, adonha pamusoro pemba, nokuudza varanda vake kuti endai munondibvunzirawo kuti ndinopora here. Vari munzira kuenda kunobvunza, ainobvunzwa wacho haasi Mwari, but ndechimwewo chimwari chekwaBhari chainamatwawo mune imwe nzvimbo. Vari murwendo rwokuenda, kwaakusangana nemuprofita waMwari anonzi Elijah. Second Kings chapter 1. And Ahaziah fell down through the lattice in his upper chamber that was in Samaria and was sick. And he sent messengers and said to them, "Go and inquire from Beelzebub, the god of Ekron, whether I will recover from this disease." But the angel of the Lord said to Elisha the Tishbite, "Arise, go and meet the messengers of the king of Samaria, and say to them, 'Is it not that there is no God in Israel, that we may inquire from Beelzebub of Ekron? Therefore, thus says the Lord, thou shalt not come down from thy bed. You are surely going to die." And Elijah departed. Chakauraya mambo uyu hachisi chirwere. Pfungwa yaakava nayo pakurwara ndo Mwari yaakaona kuti ndomuurayira iyo. Mambo adonha pamusoro pemba, ndimambo wekuSamaria. Kwavari kune muprofita anonzi Elisha, vanoziva kuna Mwari chaiye, but ndokubva vangoita a poor decision kuti arega ndinobvunza chimwari chekuEkron, Beelzebub. Varanda vangu mhanyai. Varanda vachimhanya, ndopanoona kuti Mwari chaiye aitoona munhu achidonha achikuvara, akanzwa munhu achiita pfungwa dzekuti better ndinobvunza umwe Mwari. Izvozvo zvega, kwete dambudziko remunhu. Chakanyanyobata Mwari zviri kufungwa neari mudambudziko, kuti une shuwa here kuti nedambudziko rawiri naro haunei neni, but uri wekuSamaria kuna Elija, hakuna here Mwari kwaIsraeri zvawafunga kunobvunzira umwe Mwari? Zvokuburitsira pachena kuti chirwere changa chabata mambo, Mwari vaigona kuchipedza. Kureva kuti dambudziko hombe raiva namambo hachisi chirwere, decision making in time of trouble. Handizive mambo vari pano, dambudziko rako is not too big for the Lord, but the decisions you make in trouble, they are also trouble. Saka hanzi akatuma vanhu kuti ende munobvunza ndopora. Kuri kuendwa kusati kwasvikwa, Mwari chaiye ndokubva aziva kuri kuendwa kuti hakusiriko, kwakutumawo Elija muranda wake kuti sangana nevanhu ava uvaudze zvaMwari chaiye, nokuti vaida asiriye, kuti chaiye ari kuuraya munhu. Varanda ndokubva vadzoka kumba, vakati pane watasangana naye paroad. Zvikanzi anga apfeka zvorudzi, ndokubva atsanangura, zvikanzi ndiye Elija. Hakusiriko kwandakutumai. Ko sei vagona kudzoka? Vadzoka nelatest manje yekuti muri kurova pasi. Elija ari kuiziva nyange musina kutituma ikoko. Unoziva kuti dambudziko rese rawinaro Mwari anoriziva, but decision yawina ndiyo inongomurwadza. Munhu ane dambudziko haasi kutomboziva kuti Mwari vamuona achidonha, ende Mwari vanogona kumuporesa, zvekutoti Mwari chavako chiri kubata Mwari ndechekuti ko maakurongei zvinhu zvakadai? Saka time yavanoti rega titume vanhu kuti vanobvunza kuna Beelzebub, Mwari wobva watumawo Elijah, sangana nevanhu uvape meseji yerufu. Kana vane shungu neumwe mwari wavaida kunoona, vachakontinya hawo, but ndo latest news, mambo haasi kuzopora, anofa. Mambo anzwa kuti Elijah ndo zvaataura, haana kuzoconcentrate again naMwari waanga atumira vanhu Beelzebub, akakuda kudhila naElijah. Uchanoti mweya wekusapona unoita kuti urwise panoponesa. Mambo, kana shoko rataurwa, kana shoko rataurwa naElijah risiri a threat to your life, there is no need to concentrate about it. Kontinyai kuenda kuna Beelzebub. But kukupuruvhira kuti mambo ava vaiziva kuti Mwari chaiye ndiye anotaura zvinoendeka, vanga vaworried nekutaura kwaElijah. Vakati, vanhu vangu, endai kuna Elijah mumudzi auye kuno. Ah. Saka mambo, nguva yese Elijah munomuziva, ende munoziva kuti zvaanotaura zvinoita, but maakutuma vanhu kusiriko sei? Ozati nemunhu anoziva kuti Mwari anogona, ukanamata Mwari upenyu hunoendeka, but ane mushonga muhomwe. Zvese izvozvo atiziva, izvozvo ndo zvinongobwohwa Mwari. Azvinoti nyaya yako ihombe. Ah, iwe ndiwe uri too difficult kuti ubatsirike. Elijah arimo mudunhu, zvekuti vanhu pavauya kuna mambo vakati pane murume watasangana naye ati muri kufa, mambo ndokubva vabvunza, ndokubva vati handi Elijah. Saka kurwara kwese uku, Elijah muchiziva kuti aripo, ende muchiziva kuti anoshanda naJehovha, ende anotaura zvinhu zvinoita, ko manga matumirei vanhu kusiri? Mweya werufu, mweya wekutambudzika ukabata munhu, unoita kuti akanganwe zvinobatsira, but agone kurwisa pane hope yake. Judges chapter 15, varume vekwaJudha vakatora rope mbiri, two new ropes, vakaenda mubako raiva naSamsoni, vakati, "Uri hama yedu, tozviziva. Vati varume vekuchiFiristiya vatinetsa, saka tauya kuti tikusunge." Samson calling yake ndeyekusunungura hama dzake dzechiJudha, but hama dzake dzinosvika palevel yekunotsvaga rope nyowani yekusunga musununguro. Chikonzero, mweya wekusasununguka unoita kuti newe uparticipate kuzvisungirira. Let me show you this. Unoziva here kuti Satani, mweya yechina kana kuti mademons, akabata life yemunhu, dhimoni handiro rinoita chinhu, munhu wacho ndiye anenge akuita chinhu ichocho. Mweya wechina ukabata munhu kuti abe, mweya wekuba ukabata munhu, mweya wacho haude, munhu wacho ndiye anofanirwa kuba. Kurati pane kuconcentrata, pane kuparticipata kunoitwa nemunhu aattackwa nespirit. Kureva kuti ukaziva, nokuti inzwa, god nespirit zvinhu tu izvi. Spirit yako inotonga body. Saka uchiona mweya yetsvina ikabata munhu, no matter the body, rinoitiswa zviri kudiwa. Saka uchiti ukasvika pabhawo, ona munhu akanaka chaizvo, iri nzenza, uye kuti body ndo vakadzi vekuisa pamba, ari kutsvagei kuno kuseri kwepamba? Inyaya yekuti body harina basa, mweya wakapinda mubody anoswera unovhunduka, unenge uchitotya uchimhurisa ukadzikama, unza kuti handeve kuseri aizvo. Kune pfambi yekuti ukatarisa unofunga kuti haisi pfambi, ari kunyepedzera, anenge ane good body, wrong spirit. Why? Nokuti body harina power. Chine power ispirit to control the body. Saka shoko raJehovha rikauya mulife mako, it's a spirit word. Iroro ndo rinocontrola the body. Saka mweya yetsvina inotoziva kuti kana musina zvaMwari, it's easy to use your body. Kana iwewe usina shoko raMwari, which is a spirit, the word of God is spirit, mweya. Kana zvaMwari zvisimo, wakaipa anogona kukushandisa. Haurambe, even usingade. Hausati wanzwa here munhu anoita zvinhu patopedzera akudza kuti abati handizvifariri? I remember mazuva atoenda kupambi, wega uri kwayo nyozonoti hapana zvandiri kuita, but next week ouyo. Good thinking yange isiri enough, nokuti as long spirit yapo, even your mind becomes useless. Uri kumba kwepfambiso, wakagara pamubhedha, unenge uchifunga kuti mari yaikwana kuenda kumusha, apa ndokasina zviri kuita, funga musha ikoko. But nokuti zvakakubata hazvirespect good thinking, unoramba uchiita idzodzo, but uchiziva kuti hazvina basa. Why? Nokuti body, mind iri under the body. Good thinking haigone kuchinja life kana usati wava nethe right spirit upon your mind. So body rinoresponda spirit yauya. Nyama iite zvainoda, inoitiswa zvinodiwa nemweya wakauya ipapo. Handei muGetsemane. Jesu anouya kuvadzidzi vake, oti, "Mukai munamati." Kana iverenga, Jesu ndiye anotaura statement yekuti mweya unoda asi nyama inoda, asi mweya unoda asi nyama yakaneta. Havasi vadzidzi vaipindura, ndiJesu aitotaura aperceiva in the spirit kuti mweya wenyu unoda but nyama yakaneta. Kureva kuti nyama nemweya pane chinotonga chimwe. Saka kana zvaakunzi mweya uri kuda, nyama yakaneta, izvozvo handizvo zvazvoreva. Zvazvinotoreva ndezvekuti pamweya makaneta, saka nyama ichigona kugarisa mweya uye mweya unoda asi nyama yakaneta. Chinotonga chimwe chimweya nenyama, mweya. Nokuti dhimoni rikakubata unofamba ukapedza mabhawa ese usina mari, uchinoda kungoona bhora, kunoona vanotamba tsoro. Mweya ukabata unete. Noti vakomana pavaifungidzira kuti nyama yakaneta, vanga vatoneta spiritually kwete physically. So body rinoresponda kuspirit iripo. Ipaya vari kutonzi mukai munamati muregere kupinda mumiedzo. Kune miedzo waiuya hongu, saka vaifanirwa kunamata kuti varegere kupinda mauri. Yes, nokuti inzwa, even paLord's prayer musatirege tichipinda mune zvinotiedza. Kureva kuti unotofanirwa kunzvengeswa kupinda mumiedzo. Miedzo ngaiuya hayo, but regera iwewe kuregedzwa uchipinda wega. Temptation, pane pamwe pekuti Satani asati akuedza, iwewe ndori kutomuedza. Shuwa woenda kueria inowanika zvinhu izvozvo, wodzoka uchiti kwatatiri miedzo yega yega. Ndanga ndaenda kumiedzo. Hazviiteka kuti upinda mubhawa pungwe urimo wodzoka kuti eri ananga ndiri vakomana, kune miedzo, vakadzi vari ipapa. Ndo panobudiwa pachena kuti ndanga ndamboenda kumiedzo. Miedzo haina kuuya kwauri, but wakatoita kuenda ikoko. So paprayer tinenge taakuda a guide kuti tiregere kuregedzwa tichipinda. Kuuya inotouya, but hatifanirwe kuenda kwairi, nokuti unoita kuuya chinoita kuti Mwari vautendere kuuya, simba rekukunda vanenge vakupa, but ukanopinda wega simba racho hauna. Let me go back to my text. So mudzimai anzi dambudziko remwana wako inyaya yekuti panguva ino ndakatumirwa kwana veIsraeri, iwewe hausiwe mwana weIsraeri. Kureva kuti haaqualify zvachose, but mweya wekutsungirira unobva kupi kumunhu asingaqualify? Inyaya yekuti murume waari kutaura naye ndiye anoqualifyisa vasingaqualify. Ukaziva Mwari waunonamata, hauzoramba uchitarisa mamiriro akaita zvinhu zvako, unoramba uchifocusa mamiriro aakaita, wozoziva kuti zvako zvinotochinja chete. Chikonzero chekuti zvako zvichaita haisi nyaya yemaonero auri kuzviita, inyaya yemaonero aunomuita. Haasi wekwaIsraeri, mugurupu remakwai akarasika hamo, but anoramba ari ipapo. Hongu tenzi, hongu tenzi. Chikonzero ane personal revelation kuti this man haacontrolwe netime. Zvaari kutiudza zvenguva ndokunge inini ndisingaunderstande munhu wacho. Ukaenda kuna Luke chapter 7, a Roman centurion akaendawo kuna Jesu, zvanzi, "Ye munamatiri, mwana wangu ari kurwara, ari kumba." Zvanzi, "Alright, let's go." Ndopa akazoti, "Ah, no, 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 taurai shoko bedzi, anopora." Jesu anga abvuma kuenda kunoti vanga vakutofamba, ndo vakazoti, "Aiwa, I'm not worth, taurai shoko, anopora." Kureva kuti dai Jesu murume uyu asina kuchinja mafungiro ake kuti taurai shoko, vaigona kutora one hour vachienda kumba kwake, munhu aigona kupora after one hour. But paakachinja mafungiro aenda Jesu wacho, kureva kuti chinofanirwa kuchinja kuti zvako zviita hasi mwacho, iwe wacho uri muproblem, maziviro aunomuita. Unogona kuzoziva kuti zvangu zvinoita gore rino, nokuti hakuna gore Mwari raanogona kunyatsoita zvinhu. Anogona nguva dzose. Mwari haana specific time yekunzi panguva iyi ndopaanonyatsooneka kuti ndiye Mwari. He is God. Nyika isati yasikwa, in the beginning vanongoti God wozoti created, kureva kuti asati atombosika chinhu anga ari Mwari. Asika zvinhu anoramba ari Mwari, kureva kuti umwari hwake hauna season. Maseasons akazouya, umwari hwacho huriko kudhara. Hakuna time yaaigona kuva Mwari anogona, nokuti chero pazvakatanga aingogona. Genesis 1 ndo picture yaMwari waunonamata, saka akaita kuti inyorwe ave mavambo, isign yekuti I am a God who can begin where there is nothing. Genesis 1 autobiography yaMwari, kuziviswa kwakwe wakatenda Mwari kuti ndo zvandiriwo izvo. Ukazoonawo zvako zvadai, ndiripo. Nyika yanga ine rima, iri void, iri shapeless. Mwari ndokubva vatanga kugadzirisa. Kurati chinoita kuti vazivikanwe kunzi Mwari varipo kufarira kuona zvadaro, voshedzwa kunzi gadzirisai. Oh, let me explain this story. So mukadzi uyu haasi muproper time yekuti abatsirike, but ane a proper revelation beyond time. Rubatsirwo rwake rwaifanirwa kuuya Jesu ava nemavanga kuti mwana wake awane healing, nokuti tese kunze kuno takatoponeswa naJesu, tinoti nemavanga ake. Kune vakaenjoya healing asati ane mavanga. Mukadzi aiva neissue yekubuda ropa haana kumirira mavanga aJesu, akatoporeswa naJesu asina mavanga. But rimwe genga ndo parinozoti nemavanga ake takaporeswa. Uyu mukadzi adaro anoti ine asati anawo zvangu zvazvaita. Why? Kureva kuti revelation yauinayo maari ndopaunotorera zvinhu zvako. Vamwe vanotoda Jesu ane mavanga kuti apore. Mukadzi aibuda ropa akaenda kuna Jesu asina mavanga, akapora. Kureva kuti maziviro aunomuita ndopaunokwanisa kuaccessa zvauri kuda. Haisi nyaya yaMwari wacho, inyaya yemunhu wacho ari mudambudziko, kuti unomuziva sei. How deep are you muknowledge yaMwari? Shuwa, mukadzi audzwa kuti ndakatuma makwai kwaIsraeri rakarasika, aifanirwa kusumuka kuti at least nandauya, but kana zvisingakutenderei, it's okay. Mukadzi akati, "I know you personally. It's not a matter of time, nokuti gwayana rakadeura ropa kumavambo enyika, saka handisi kumirira ropa richadeurwa, rimwe rakatodeurwa kare." There is a revelation I know iri beyond kuzoenda kwako pacross. Kureva kuti maziviro aunoita Mwari, Daniel 11:32, vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. Kuda kuti zvakamirirwa nevamwe, vamwe vanenge vakazviwana kugara muna Mwari iyeyo. Zvaunofungidzira kuti Mwari vachaita, let me tell you, Mwari haana future, nokuti mufuture macho arimo, ari mueternal now. Mwari haana mangwana, nokuti mumangwana macho arimo. Let me explain these things. Mwari haasi munhu. God is a spirit. Haararami mutime, ari mueternity, zvekuti maari hamuna next year. Next year itori mari. Iye hamirira kuti gore rikwane, rakatokwana kudhara imomo mari. Saka chese chaunofungidzira kuti Mwari vacha, chitori munow. That's why Bhaibheri richiti now faith. Kurati nhau yefaith irevelation yekuziva kuti zviri munow, nokuti with faith, kana waakuziva Mwari, haasi Mwari acha, ndiMwari anotoita kana kuti akatoita. Imba yaunofungidzira kuti Mwari vachakupa, vakakupa. Let me explain this. Munhu anoti akaporeswa onamatirwa opora. Tinotenda Mwari hama dzangu. Ii ndanatambudzika. Mwari ndokubva vandiporesa. Saka tindipawo testimony. Ndakatoporeswawo pacrusade yakaitika last week. Kuvanhu palanguage yevanhu zviri correct. Kuna Mwari zviri wrong. Mwari haasi kuporesa vanhu. Mwari akaporesa vanhu. Kulanguage yevanhu kuti Mwari vazondipawo basa ndoda kupupura nditende Mwari zvakanaka ende unotoombererwa. Kuna Mwari vanenge vachiti wakatadza kuziva here kuti usati wasikwa mudumbu ramai vako ini ndakafunga nebasa rauchashanda. Kureva kuti Mwari havasi kuzoita, ndiMwari akaita, but zvinotorera munhu nguva kuti afungidzire kuti pane zvinofanirwa kunge ndichaitirwa iye akaitirwa. Kugamuchira zvakaitwa kuri maringe nekuziva zvinhu zvaJehovha hazvisi kuzoitwa, zvakaitwa. But kune musaka uchiona Mwari haanonoke nokuti munguva yese arimo. God is never too late. He is available in any time. Chese chaunoda kuti dai Mwari vakazondidai, dai Mwari vakazondidai. Imind iri natural. Ukatena mind yako spiritually, faith is now. Say faith ichinzi faith is now. Nokuti Mwari wacho haasi mu next year kana mumangwana. He is in internal now. Ari muna nhasi inogara nekusingaperi. Zvekuti chese chaunofungidzira kuti acha, iye haana future iyoyo mari. Muna Mwari hamuna future yekuti achazodai so. Anenge akatodaro. But munhu kuti aaccesse zvakaitwa ndokunga akura pakuziva. Saka mukadzi auya kuna Jesu ari kuda kuti mwana ake aporeswe. Jesu oti ndakatumwa kumakwai ekuIsraeri akarasika. Anoti no, iyi nyaya yauri kuparidzai hongu ndizvozvo kune vadiki, ini ndati kurei. Shoko rinondizivisa kuti kumavambo kwenyika gwayana rakadeura ropa. Kureva kuti pfungwa yehealing haina kuuya nokuti vanhu vari kuzorwara, yakatouya vanhu vasati varwara. Solution yakaexista muna Mwari maproblems asati atanga. Saka uchiona hakuna case iri emergency, nokuti muna Mwari chinotanga kuvapo isolution. Let me help you. Zvanzi nyika yaiva nerima, Mwari ndokubva vati let there be light. Uchiverenga nyaya yacho zvinoita sekunge chakatanga irima. Let me help you. Saka kufunga kwako chakaita kuti Mwari vati let there be light hazvikuburitsirewo here pachena kuti light vairiziva? Haunambondinzwa. Ukaverenga Genesis 1 oti nyika yaiva nerima, Mwari ndokubva vati let there be light, zvoita sekunge kwakatanga matambudziko kusati kwaane answer. But when you go deeper, chinoita kuti Mwari vati ngakuve nechiedza, light existed in God before darkness. Hauti chinhu ngachivepo chausati waona, chausingazive kuti ngachivepo, nokuti ndo chinopedza dambudziko iri. Kuda kuti muna Mwari light racho raitobuda muna Mwari. Solutions were already in God, but the problems were outside God. Mhinduro dzaiva muna Mwari. Light, Mwari haana kuvhunduka kuti saka rima ratoenda chinoshanda chinhu. No, light existed in him. He is the God of light. He knows light. Haisi surprise. Nyika iri shapeless, iri void. Chinoita kuti zvinyorwe izvozvo kuti nyika yaiva shapeless, kuziva kuti Mwari shape yenyika vaiziva. Saka kuva shapeless hazvirevi kuti ndokwakatanga kuva neshape, ndokwakatanga. Hausundinzwa. The earth was void, empty and shapeless. Ukanzwa chinhu chanzi chiri shapeless, kureva kuti kunozikanwa shape yacho. Ukanzwa munhu achinzi akashata, zvinozikanwa kunzi anofanira kunge akadai. Saka uchiona kuti hazviite kuti uti kune munhu akashata, nokuti hauzive kuti aifanira kunge akaita sei. The earth was void, empty. Ukanzwa pachinzi pari empty, there must be something, something is missing. Saka nyika haina kutanga isina chinhu. Ah, zvinhu zvaiva muna Mwari. Mwari ndokuona nyika iri empty. Kureva kuti kuva empty kuri kungoonekwa hako, but zvinhu zviriko. Mwari haasi kuvhunduka pana Genesis 1 kuti rima ndoitei naro, zvinhu hazvinomira mushe, iri shapeless, hapana zvinhu. Zvese zvaakaunza as an answer was coming from him. Kureva kuti muna Mwari munoexista maanswers. Ta situation yangu dai Mwari auya andibatsira apindira. Already situation yako isati yaita, answers exist. Iyoyo ndopfungwa netsika yaJehovha. Zvizive izvozvo kuti dambudziko rauinaro harisi hombe, but revelation yauinayo ndoichiri diki kuti iconnecte kusolution iripo. Alright, Mwari ndokubva ati let there be light, light ndokubva ravapo. Manheru ndokubva kwava nerima futi. Unoziva here kuti manheru rima radzoka? Mwari haana kuti problem yadzoka. And God created a greater, another light that is called the moon and the stars. Kureva kuti rima parakadzoka harina kudzoka seproblem, rakadzoka kuzoyeuchidza Mwari imwe ability yecreation yaSara, kuti pane zvimwe zvamunofanirwa kusika, but saka rima munotorida kuti muzvigadzire zvinhu izvozvo, nokuti munguva yerima ndo munofanirwa kubuda nyeredzi nemwedzi. Saka kukava nelight chete, akaramba ari masikati 24 hours, there is no need for the moon. Saka muna Mwari manga mune ability to create a moon. Saka rima raipota richidzoka, kwete kuzonetsa Mwari, kuzozivisa Mwari kuti pane zvasara. Rima parakadzoka manheru, Mwari havana kuti wadzoka futi, ingondarayira one light to veil, light to veil. And God created the moon. Tinokutendai nekuteerera vhangeri. Mazviita ini. Mwari vakukomborerei, vakuitirei nyasha. Mazviita.